Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokutambirai pano paJolas News Online Audio. Tiri kukupai zviri mumapepa nhau anhasi. Asi tisati takupai nhau dzanhasi tichatanga nekukuzivisai kuti zvanzi nevatsigiri veZanu PF vaChamisa vanofanira kuuraiwa nekuti vari kukonzeresa kutambura kukuru kwakanyanyisa muno munyika. Vachitaura pamusangano wekutsvaga rutsigiro veZanu PF vanoti kana vachiti pasi nemhando zvinoreva kuti munhu ngaaurayiwe. Regai tikupei video audio ino kubva kumusangano weZanu PF. Chamisa kuti ngaurawe. Ukamba ukuthi pasi na mashanika. Unozati mai mfana. Mashanika une ngaurawe. Ani basi uyisamini yacho. Mai waka. Kana vobvumira mudisa kuti ndiri kuti ngana ngadi. Ngafe. Pasi neti pusi. Pasi na Chamisa. Asungeta zvake. Mazvizwira mega zviri kutaurwa pano zvichokwadi zvikuratidza kuti zvinhu hazvina kumira mushe munyika. Zvikuratidza kuti vatsigiri veZanu PF havasi kufara nezviri kuitwa nevaChamisa. VaChamisa vari kupomerwa mhosva yekukonzeresa kuti munyika muve nekutambudzika kukuru. Chiregai tipinde munyaya dzedu zvizere apo tichitarisa zviri mumapepa edu anhasi. Pari zvino takabata pepa nhau reNewsday tichiverenga nyaya dziri mumapepa nhau muririmi rwechishona. Pane musoro wenyaya yeeducation kana kuti dzidzo muchishona. Vararidzi vanoti dzidzo yemahara iri kutaurwa nehurumende kuti ichaitwa mugore rinouya ndeyemanyepo. Regai tikuverengerei nyaya iyi zvizere. Masangano anomirira varayiridzi ari kushoropodza urongwa hwehurumende hwekuparura chirongwa chekuti vana vezvikoro vachazotanga kudzidza mahara pasina mubhadharo gore rinouya. Vachishoropodza chirongwa ichi vanoti ZANU PF iri kunyengedza vanhu mune zvematongerwo enyika ichiitira kuti igozovhoterwa gore rinouya. Kwemakore akati wandei hurumende yanga ichivimbisa dzidzo yemahara asi ichizotadza kuzoita zvainge yataura. Haya mashoko atiri kuverenga kubva kubepa nhau reNewsday. Tiri mubepa nhau reNewsday zvakare. Sangano rinoona nezvesarudzo reElection Resource Center rinoti vanhu vose vane kodzero yekuvhota muZimbabwe. Pari zvino vakanyoresa kuvhota vanosvika 8 million zvichireva kuti vanhu vanosvika 3 million havasi kuda kuvhota nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Vamwe havaiti zvematongerwo enyika, vamwewo ndio vasina zvitupa. Topinda mune imwe nyaya zvakare. Pepa nhau reNewsday rine nyaya yeZanu PF ichitaura kuti masoja ndeavo mukuvabatsira kuita zvematongerwo enyika. Bato riri kutonga reZanu PF rozvirova dundundu richiti rinotsigirwa nemauto emunyika pamwe nevakarwa hondo. Izvo zvapa kuti vanhu vatyire kuti vechiuto vangangozoshandiswa nebato reZanu PF mukukanganisa zvichabuda musarudzo dzegore rinouya. Richienderera mberi nekunyora nyaya iyi, bepa nhau reNewsday razivisa kuti izvi zvakataurwa kumusangano weZanu PF nechishanu chapfuura. Mutauriri webato iri vaChristopher Mutsvangwa vanova zvakare sachigaro weZimbabwe National Liberation War Veterans Association vakati tinofara sevarwi vehondo verusununguko tichiona kuti tichatsigira ZANU PF zvakasimba kusvikira yakunda musarudzo dza2023. Vachienderera mberi vanoti isu zvakare tinodada nekubatana kwatakaita nemauto. Tine mauto akanakisisa kudarika pasi rose.
isu tinogara tichiziva basa ravari kuita mukudzivirira nyika yedu nekuona zvishuwa kuti nyika yedu yadzivirirwa kubva kumuvengi ari kuda kuitora achishandisa vhoti nechitsotsi. Topinda mupepanhau reDzi Herald. Nyaya yekuti varidzi vezvitoro vava kutengesa zvinhu zvavo nemadhora ekuAmerica chete yotsviriridza munyika zvichinzi kuita kwakadai hakusi pamutemo. Zviri kuitwa nevezvitoro kutara mitengo yezvinhu zvavo nemadhora ekuAmerica chete hazvisi pamutemo, uye vemabhizinesi vari kuramba kutambira mari yemaRTGS pachigadzirwa chega chega. Vanofanira kumisa tsika iyi nekukasika, nekuti vakaramba vachidaro vachatorerwa mabhizinesi avo, inodaro hurumende. Nyaya yekutongwa kwemhosva yavatendai biti yopfuridzirwa mberi kusvika musi wa19 mwedzi uno, apo vachazotarisirwa kutongwa kwavo. Vabiti vari kupomerwa mhosva yekurova chimwe chezvarwa chemuZimbabwe, muzvari Tatiana Eleshina. Asi zviri kunzi ivo vatendai biti havasi kuda kuti nyaya yavo itongwe navareza, vachiti zviri nani kuti nyaya iyi iendeswe kudare reConstitutional Court, nekuti havafi vakatongwa zviri pachena kana vareza vakatonga nyaya iyi. Nyaya yataverenga iyi taitora mubepanhau reDzi Herald. Tirimo zvakare mubepanhau reDzi Herald. Mapurisa emudunhu reMashonaland Central oyambira vanhu kuti vagare vakangwarira mushure mekunge varume 5 vekuchiweshe vasungwa vachipomerwa mhosva yekuuraya mumwe murume anofungidzirwa kunzi imbavha. Vari kupomerwa mhosva yekuuraya iyi ndiDerek Nyakudya uyo ane makore 32, Tafadzwa ane makore 38 naFred Muchekesi ane makore 34. Joshua Nyatsaga ane makore 25 naMoses Chirenje ane makore 32 vemubhuku rekwaChirenje kuchiweshe. Munhu akaurayiwa uyo akasvikirwa ari pane imwe imba achiedza kugwaura gonhi varidzi vepo vasipo, chinova chiratidzo chokuti imbavha. The Chronicle. Hurumende yotsoropodza kupengereka kwoita mitengo yezvinhu iyo iri kukwira zvisina tsarukano. Hurumende yopomera mamwe makambani mhosva yekusakoshesa urongwa hwayo hwekudzikamisa mitengo yezvinhu, uye yakurudzira kuti pave nenhaurirano nevezvitoro pamwe nevanogadzira zvinhu kuitira kuti patsvagwe kugadziriswa kwechimbi-chimbi, nokuti vari kutyirwa kuti vatengi havangakwanise kutenga zvinhu nemari yekunze chete. The Chronicle. Buy insurance from DVE at your own risk. Commission Insurance and Pensioners IPEC yayambira veruzhinji pamusoro pekutenga insurance kubva kuDVE Zimbabwe, ichiti sangano iri harina kunyoresa zviri pamutemo. Mugwaro raburitswa neIPEC inoti komishina yavo yatambira zvichemo kubva kune vamwe vatengi vanonzi vakatenga mitero yeinsurance kuburikidza neDVE Zimbabwe iyo iri kuita zvinhu zvisina kujeka. IPEC inoyambira veruzhinji kuti vasatenge mitero yeinsurance kubva kuDVE Zimbabwe sezvo isingatenderwi maererano nemutemo weInsurance Act kuita basa reinsurance muZimbabwe, vanodaro.
Herald. Harare Chief Security Officer vanotandaniswa vachidzingwa basa nokuda kwekudzembereka vakatakura pfuti zvisiri pamutemo. Kanzuru yeHarare yaendesa mukuru anoona nezvekudzivirirwa kweguta reHarare Dr. Colleen Tongoona kuzororo vachimirira kuferefetwa kwenyaya yavo yekuti akatora pfuti yekanzuru kubva kumapurisa ekanzuru zvisiri pamutemo ndokutanga kudzembereka nepfuti iyi mulokesheni asina kupiwa mvumo kubva kumukuru wake. Topinda mubepa redziZimbabwe Mail. VaJobskala vava panguva yakaoma zvichitivera kupiwa imwe mhosva wavaitwa. Nhengo yedare reparamendi yeCitizen Coalition for Change CCC vaJobskala vapomerwa imwe mhosva zvakare apo vachiri vakavharirwa mujere rechikuru maximum mune mhosva yekukonzeresa mhirizhonga munyika. Newsday. No phones pamusangano weZanu PF Youth. Tokuverengerai nyaya yezvizere. Mazana nemazana evechidiki veZanu PF pamwe nevatungamiriri vavo vakaungana paMidlands State University mugweru vachinzi vari kuronga urongwa hwekutsvaga rutsigiro rwekudzosera mutungamiriri wavo muhofisi musarudzo dzemuna 2023. Bepanhau reNewsday razivisa izvi nhasi uno. Richienderera mberi nekunyora bepa iri, rati vechidiki ava vakatakurwa kubva kumativi ose enyika vachiendeswa kumusangano wesvondo rose wakatangwa nemuvhuru uye wakarongwa nebazi rebato reCommissariat. Vane ruzivo nezviri kuitika vanoti nharembozha dzevaive pamusangano uyu dzaitorwa panguva yemusangano uye dzakazodzoserwa kuvaridzi vadzo mushure menhaurirano dzapera dzekuronga kuti mutungamiriri wenyika vaEmerson Mnangagwa nebato ravo reZanu PF vanokunda musarudzo dzegore rinouya. Heino imwe nyaya inosembura kubva mubepanhau reNewsday. Flour price goes up. Mutengo wechingwa ungangokwira mushure mekunge mitengo yehupfu yakwira nechikamu che10% nezuro. Izvi zvinouya mushure mekunge Grain Market Board yakwidza mitengo yegrosari nezvikamu zvisere kubva muzana 8%. Mashoko ano kubva kumanyuzipepa akasiyana-siyana maaverengerwa neni wenyu Mukoma Jola. Kune vanoda kutibata tinowanikwa paJolas YouTube channel kana kujoina WhatsApp group redu rakapenga reJolas News. Namba dzeWhatsApp dzinoti +263 775 934 930. Todzokorora zvakare namba +263 775 934 930. Tinoti chisarai nemufaro pazuva ranhasi.